Zviri kuhamba here? Aro basa. Basa tinaro. The good exciting news. I don't know you can start. No, tell them. Guys, I want to tell you something that is very nice. You see, I did not know about this thing. I did it for my sister. You go a long way. You can tell them you yourself so that they can hear what people are saying. Go ahead, sister. Guys, this is the rabbit cage that my brother has made. I love it. I don't even know how to tell you guys that I love it. I love it. Nemoyo wese. Makashanga rini kwe ndine zuro makuseni. Marimwe zuro. Marimwe zuro. Nezuro hazvina kuzopera boss pamba sina mahinji ekubasa madho. Okay, it takes time. Unosasisa mana chose chaunoita usamhanye. So that I will regret. So if I'm not even getting into marriage, don't rush. So And sure. You want what? Regret. Take your time. Because no, if you are a man, you cannot face hardships. So I am not that type of man we are talking of today. That's why whatever we do, and I'm very happy today because sister is gonna tell you what this job is brought into my life. No, you have brought into my life. You, because you are the one who are always by me. Most of the time I do talk to you. Good people. I'm not a taura anymore. Vaudzei kuti mawana mabasa mangani zvikufamba sei since you started this project. Ndakangozviita basa iri nhasi. Ndine video randichakumbira kuti pamwe ndicharibata muzangu kana kuti changosarika. Pandanga achita kuti chino kupanaenda mumashopu. Ndatosvika ndikatonzi vanoifoka vaida kuinwa. Vakaisa makaunta nemashelf nemawindo kufitirwa zvese zvisine zvida kuitwa. Asi kana ukanditendera zva kuti titaure kana nekutowavakira. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Saka chandinotaura uyai muchiona mamiriro yakaita chii. Ndo pane nyaya Kangotora saniti mukomaketi. Kuri kupisa. Guys, kuri kupisa, kuri kugocha. Ndoda kungotora saniti. Zuva racho. Yeah. Nemake zvishambudza mukomaketi. No. Ndobva nyaya dzese pane zvakabaya vana kana munhu mukuru chaiwo. Saka you see pane kana uchita about carpentry. Building chero muri amai vepamba kana baba vepamba inonzi safety. Safety. Kana uri baba unokwanisa kuzoti mashoko andiri kutaura aya kune mwangu is safety also. According to my own descriptive word for safety. Saka izvozvi zvinobaya senge ukona ndanzwa nekuchekwa sister. Apa sorry but ndepane saka ko ari mumwe wasiri kuziva kuti ndo zviri kuitika. Ndendagadzira ari especially mwana kana munhu mukuru achikora uda kuzoti mwana. Saka pacarpentry building safety izvozvo zvandakapfeka hazvidiwe. Asi kuti kana mwari vachida kuti zviratidzwe vanozvirakidza nenzira iyo. Saka muri kuona kanhu kedu kanenge kati perei. Chasara ndechekuti tichekesa makii. Guys, zvanga zvisingatomboita kuti zuva ranhasi. Mukuona ndo makamira zvakaita manewaya dzedu idzi tichivhara tichazoisa makii zvedaro tangu temporary muno ndo matiri kuti pane zvandanzwa zvanga ndinzi kanhu akasister kanoshanda zvinhu zvakawanda. Inini ndichigadzira ndambozva kanoshanda zvakawanda. Okay. Inini mauzwa kuti kudii
hanzi kana kunoshanda tsuro hangaiwa huku zvese. Imimi ndaunzwa muchitaura mati kana zvakarema uchinja muchaita navo. Chambesa huku umo since isina peudzisa. Huku nyowanidzi? Ini ndakufunga kuti pakata. I was thinking that sister at the time when you say this is a rapid catch. What is got this blood, sister? Chokwadi. Because now you're saying even those rapids can take a bit delay. Since you have got those beds, and you were saying, you're worried now. I'm thinking so that I cannot I can no longer continue with my take easy. I don't have a because of space. But now look, she stress every day. Now you arrange your things now. No, we can always take these ones and put them here, but those ones are still stressing me. We need a those big ones. Yeah. They're the ones that are stressing me. What about the idea that man said we can divide it? I don't want that. You don't want it? So... That Faoran is small already. Imagine if we start dividing it. You see, these are the things we should put into account in the first place. But now look as it is. It's now raining. Let's say it's now raining. That's where the problem is. So do we realize shelter after the rain is already gone? No. So what are you thinking how we can do? Because just ideas without resources is just, just a waste of just a waste of senses. These are small small ideas but big progress. So I was thinking, even if we can get paws like this market, Mawomba, those thick ones, even 6 or 8. Tomaruira right round. Twana marata kana 12. Torufa. Twana fence. Toisa. Takutoisa ukids. No, it's just an example. It's just an example. So far hapana hapo. Ngotaura zvanefu. Kudema. Komakoni. Muona mari yatakashandisa baba. Dai takashandisa mari one day takaenda ku area 8. Glenview. Mapuranga aya panenge pano vanhu more than 500 kana 1000 akutengesa mapuranga than waendera munhu ari 1. Isusu takapenda tinoona kuti maresources hatina handitika saka ngatinde zvinofambirana nehomwe yedu ivo mbva wasvika kunzi ndadzi $20 kubva kune mapuranga pamwe nekwasunga-sunga watingade takaita $20 taisvika but tichiona tazobudisa mari more than bcause unenge sky mukomarket muri kuti takaona $20 tinoona mapango anokwana kugadzira danganyowani. Hatizotaura zve20 taura izvese netransport yacho. Aiwa transport nekuti kutaura fanike aya ema$9 zvichikuti tikuda $9 aya munoziva kuti makaenda munoona nemari munoona kana nema$2 $53. Ndo vandiri kukutaurirai. Okay. Saka ono tine zvinhu zvatinenge tida kutenga ka handisi kuti neushoma hwatinahwa chakakosha makaona mari transport kakuleta kuti mari transport imari totaura nyaya yematerial kuenda kuGlenview mari tetu kuenda kuGlenview pondo inokwana pamunhu teukwira kuenda town $2 tozokwira Glenview 50 cents kuenda pamakoni mari ramakoni $1 kubva tozoti $50 kuenda Glenview saka $2.50 ngatingoti roughly $3 pamunhu $6 nekudzoka $12. Okay. Nekuti kudzoka tinenge takukakurita yechi transport cost yechi zvinhu zvedu titakugaremo mari tabhadhara womutara mota yekwaya ndo zvandiri kutaura tinonotenga zvinhu zvedu staff yamuri kuda mapoera tichaona zvimwe futi zvemakebhini zvika pastaff yemapo zvinokwana saka muri kuona ka very thankful I want to tell you if you are a captain mukuona tichirazvo zvipikiri zvanga zvakanaka here kuti nditi ma1 inch ndoti sister dzokerai tino zvinhu zvipikiri zvashota ndinogara ndakutaura zvinhu zvinokuta basa riperi kana mazoona kuti zvasara zvakada kuona mapuranga you can use kune vamwe mutaro muda kuvesa moto ndofunga mungataura weduya akosote chitongotoukadzara saka ndo handizive kuti vanoda kuti tivaitire mabasa esitiri kuvakomana izvozvi ndatiri pane kwandikumbobuda but ndaita very good thing mwari waita zvakanaka tina lion
Saka Lion ari kuchita sei? Ari kutisiya. No, haasi kutisiya kuti akufa. Saka kunomudzosovisa kune muridzi watakati rikati mubatsiro nechi. Lion awana new family. Ana new family. This is Lion, guys. Lion is going. It's going. Yeah, so guys, this is where we are. And I'm very happy. I wanted to show you how it is. Because yesterday we did not have these doors. Now we've got these doors. We are only left with keys. Do you know the type of keys supposed to be there? Nah. Don't worry, when it happens, we'll be there. But we just use what you have to buy, you buy those small, Locks. Yeah. Like the ones we're using for the foreign. Not padlocks. Okay. Locks. Okay. Yeah. So you buy 1, 2, 3, 4, 5, 7. Because each door there are 7, 8 partitions. One is a big one. So I want 8 keys. Okay. And I'll tell you that if you're gonna fix with a small chain like that of the dog, if you want us to use for the dog. A chain. A chain for what? For the locks, we want to make a very strong, low security lock. Oh, use a chain. It's better with a chain and a lock. So that if you want to break this one, I don't know. Yeah. But it's not yet finished, guys. I don't know. Because I think if you can to make it now firm. So guys, we are very thankful. Today I was supposed to make some measurements. There's somebody who just saw this guy. He saw this and people are saying, then he said, you must come and make a quotation. It's got a shop. Thank you so much, guys. What does he want you to do there in the shop? He want me to fix cup to make, because I don't repair. To put shelves is a new person. To put shelves and new shelves in a shop. New shelves in the shop, and that one table. I don't know. Like the counter. The counter, yes, the counter. That one, and to repair windows. So you just say I must make an overall look out of the whole place, and I know it will be a content. Yes. What else can we say, guys? What else can we say? And I'm very hungry. How is my mouth today? It's very white. Guys, Mkomba Keda doesn't eat. If we are making food in the morning, you say, I can't eat now, and then he goes. And then when he comes back, you say, I'm hungry, and then you say, let me put food for you. Then you say, I'll eat later. Now, what time is it? Let me check the time. Now it's 27 to 3. He hasn't eaten. But what about other days? Tell them the truth. Yeah, other days you eat. But when I put something, other days you wake up midnight and eat. You see, but when I the mind is the one which makes you eat, guys. Is that not true? Okay. If upstairs you are thinking, to make it like this, guys. Yeah, you don't just wake up in the day and say it is. You take your time. Yeah, that's true. So it's concentration. Sometimes you see a snake walking, passing by. You are seeing it, but your mind is far. You'll be shocked. What is it about? Sorry. Oh. Yeah. Come on, get the one again. Guys, zvekutombodya muromo wangu wawaiti. Mbodya shwa murume mukuru unotofendera pana. Yaivanda kugadzirwa matanga emazumbo, ehuku, hangaiwa, tsuro, hanga kana emhepo cheche. Zvese tinoita. Hazvisi zvepuranga chete titaudzai. Kana vakati mafanguda kuti tinonokurirwa kana kuvaka chindhouse. Zvese guys. Pero mukati pamberi pagarisa pasina vanhu ende munotsvaira tomhanya nabhudhi wangu. Tinomhanya guys, tomhanya. Tonobata basa. Ndikuona miti mirangu makatokosha chinhu wani. Muri vanhu takaona ini nasisi vangu kuti takafamba nemika muri vanhu vasinganyadzisi. Saka takafunga kudzisa pachena, but tsigiro aiwa tiri kuzviona. Rwawandisa. Thank you so much guys.
ndovanoita kuti tiri basa ya ndizvozvo bhosi unongochiti unozoti kutoita basa iko unoita kuti muoneiwo so that mind yako inogara iri kumusha always kumusha kwete kumareserva ka homes back home where you belong ndizvozvo toona zviri kuitwa then we inspire each other. Thank you so much, but keep on subscribing, liking, sharing, commenting and loving. Bye bye.